vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Ndekedzai tibva tapinda mamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makati zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini mukoma ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 27 years ekuberekwa. Ndauyawo pano ndiine secret yangu iyo yandiinayo. So mukoma Nashi, pane zvimwe izvo zvandiri kuitiswa namadam boss vangu uye zvekare naboss vangu zvisingazivikanwe nevamwe avo vandinoshanda navo. Saka ndiri kushandawo pane imwe lodge, location hidden. Asi chinondirwadza mukoma ndechekuti mabosses vangu vatori vanhu vane zvigaro muchurch uye zvekare palodge pavo apa panogara pachitoitirwa mafunction. Dzimwe nguva vanhu vekuchurch vanotomboya votomborarapo palodge apa kana kutoita machurch conference palodge apa. Hameno kuti inhau yekuti muchurch macho hamuna mari here, kuti vanhu vanongokoshesa kuti as long as uine mari ndo zvinoreva kuti unorarama a good Christian life. Ini hangu mukoma handiende kuPentecostal. Maybe that is why vakandisarudza, because I go to a traditional church. So palodge apa tinoshanda tiri 8. So pau8 hwedu 6 tiri vakadzi, then 2 ndivo vanhurume vanongo maintaina the yard and the garden, uye zvekare vachizotibatsira kana kuri kunzi panenge paine maconferences anenge achifanira kuti ange achizoitwa. Madam boss vangu vakangotanga nekuti pose pavaienda kuSouth Africa, because vane imwe sister yavo ane boutique kuSouth Africa. Saka vainge voti pose pavaienda kuSouth Africa vobva vadzoka vaine hembe dzavanenge vachiti vadzipiwa nesister yavo. Ngoma hembe idzi ndaiti kana ndakatarisa maprice tag ndaiona kuti hembe dzacho dzinenge dzichiwetha zvekuma 7,000. The most expensive dress that they ever bought for me, that she brought from me from South Africa, that dress it was worth more than 17,000. Dress iroro mukoma ndakazotosvika pakuridyira because ndakashaya kuti ndinoripfeka ndichienda kupi, because madress aya ekuti you can wear them mostly kuma dinner dates and worst of all at night. Apa madresses mamwe aya ekuti anorema zvekutodaro, anotoda munhu anenge aine motikari, vanhu vane mari dzavo. So I ended up selling that dress mukoma kune umwewo mukadzi. Ndakamutengesera dress iri ne 500 and something US dollars, ndikatoridyira dress riya. So after that ndipo pavakabva vachizouya kubasa umwe musi, vainge vakagumbuka fani ndokubva vatanga kutipopotera, vakabva vati tose taifanira kuti tinge tichimbodzokera kumba because tainge tisiri serious nebasa. Vainge vachazotifonera the next day tozodzoka kubasa. Mukomana achitakabatikana because palodge apa panoshandwa, and now I understand kuti hii mukoma munhu akaromba haana kana tsitsi. The way that this woman was using us kuita kunge madhongi, sezvandakuudzai kuti panombopota pachiita maconferences. Dzimwe nguva inenge iri weekend mobva matongoudzwa kuti nhasi hamusi kuchaisa, muchazochaisa mangwana. Munodzirova kana 24 hour shift uchingoshanda chete, uchingoti wopa wazwanawo mukana ongonzvenga ombonorara, and no overtime no what. Isusu tine fixed pay, unongopiwa same amount iyoyo whether waita double shift or not. Saka nekuzofamba kwenguva ndo pandakazokwanisa kunzwisisa kuti that is why mabosses vangu vaine hutsinye hwakadaro, because mari yavo haina kuchena, imari yehurombwa. Vanhu ava I think kuti vakatouraya munhu physically nekuda kwezvimwe zvandakaudzwa namadam boss vangu. Zvimwe zvacho zvinototyisa kutozvitaura kana paredhiyo, zvimwe kuda ndinokwanisa kuzopinda pama 1. Saka after vatiudza kuti timbodzokera kumba, it was a 1 day suspension according to her, simply because kwainge kuine imwe customer yainge yakacomplaina kuti the room service was not good enough. So after vatidzinga paya, iniwo ndainge ndava kutofamba
ndichitoenda kuti ndinge ndichinobata malift, ndopandakabva ndazoona motikari yamadam boss vangu, ndokubva vazonditi ndipinde mumotikari. Saka ndakati ndapinda mumotikari muya, ndipo pavakabva vachizoita U10, ndokubva tachizodzokera kulodge. Vakaenda neni straight kuoffice kwavo, uko kwandakaona kuti murume wavo ainge akatotimirira, uye zvekare patable painge paine mari yainge iripo. Ndakamhanyisa maziso angu mukomanashi, nekuti ndainge ndisati ndakamboona mari yakawanda kudaro. Saka bosi vangu vakabva vandibvunza kuti wakamboona here mari yakawanda kudai? Ndikabva ndati kwete. Vakabva vanditi iwewe kufunga kwako iyi ingava iri mari kana kuri kunzi tikaiverenga? Ndikabva ndati I am not sure. Vakabva vanditi this one it is 35,000 US dollars, ende tafunga kuti tinge tichikupa mari iyi, asi mari iyi hatisi kuzokupa yose ka1, tichange tichizokupa mari iyi pashoma nepashoma kuburikidza nemashandiro aunenge uchiita. I got so excited, ndokubva ndatotanga kutotenda Mwari paya. He then rebuked me, vakanditi I was not supposed to mention the word Jesus Christ in front of him, nekuti zvatainge tava kuda kuita it did not have anything to do with Christ. Vakabva vatanga kupopota mukoma. This man, it seems as if he has a big grudge with Jesus Christ. Vakapopota, but ndakangoramba ndakatarisa mari. Then madam boss vakabva vandibvunza kuti unokwanisa here kuzoita zvatinenge tichida kuti unge uchizoita? Ndikabva ndati hongu madam, ndinokwanisa. Then vakabva vazonditi vanoda kuti first of all ndinge ndichiti paya pandinenge ndiri kuma MP angu muswere wese wezuva ndinoswera ndichitenderera muma rooms ose. If there is anyone that is checked out, ndinofanira kutora, kana kuri kunzi munenge muine a couple inenge yarara yakabhuka kana kuswera yakabhuka, kunyangwe vaya vanongouya kuzoita zvemijolo yavo, ndinobva ndazotora makondom aya avanenge vashandisa everything mukoma, ndobva ndazonopa madam boss vangu, uye zvekare nepad iro randinenge ndarara ndakapfeka, ende vanotonditengera masanitary pads andinenge ndichifanira kuzoshandisa kuzonosvika ndapedza maperiods angu. Saka ndava kunochaisa paya, vanondipa pad rimwe rekuti ndinopfeka. Kana ndaripfeka kudaro, then mangwana acho makuseni pandinomuka ndichigeza, handitotendedzwe kuti ndinge ndichigeza, ndinongozvipukuta. Mushure mekunge ndazvipukuta kudaro, pandinozosvika kubasa vanobva vandipa zvekare pad, then riya randinenge ndarara ndakapfeka ndinoripa madam boss. Dzimwe nguva ndinoswera ndakaripfeka ndichinzwa kuti ya panapa ndiri kunhuhwa. Vakatongoseka zvavo vakati mira ndichazokutengera perfume, ndokubva vachizonditengera imwe cologne yavakabva nayo pavainge vakaenda kunoona vamwe vatete vavo vari kumhiri kwemakungwa. Inodhura zvisingaite. I even saw the price tag. Saka ndiyo yandinongoswera ndichizvispraya iyoyo kana kuri kunzi ndinenge ndiri kuma periods angu. Then ndinoti kana ndapedza mazuva angu ndinowanzokuenda 4 days dzakazara, then vanobva vachizondipa mari. Usually mari yavanondipa it will be around 1,000 or more than 1,000. Saka vakanditi iyi project yatiri kuita tinofanira kuti tinge tichizoiita kusvika mari iya yavakandirakidza ichizonopera. Kana yapera, hanzi inini I will be free to go and to do whatever that I want with my money. So mukomanashi, zvandakazoona ndezvekuti mari yacho mukoma inoita sekunge inongopeperetswa nemhepo. Handizivi kana kuinowo vamwe vanhu vakastada economics out there, please ngavandibatsirewo kuti mistake yandakaita imistake here yekuti pandakatanga kupiwa mari dzakawanda kudai ndakabva ndachizobva nemurume kwangu kugeto kwatainge tagara tichingogara. Currently at the place where I am staying ndinobhadhara rent ye$750 US dollars, because I know kuti mari ndiri kungoramba ndichiiwana. Saka ndizivi kuti is it because of financial mismanagement or what, but mari yandinenge ndapiwa kashoma kacho kanozosara mushure mekunge inini nemurume wangu tazobatsirana kubhadhara rent, ndinotosara mukoma nditori nemari inenge ichitosvika kuma 700 and something US dollars, but kuzonosvika mwedzi uchipera mari iyoyo mukoma, kana ndikazobvunzwa kuti
inenge yashandei yaendepi handitombozivi. Izvezvi ndakatorwadziwa mukoma because ndine umwe muroora wangu akandikumbira mari akatotangawo chitakishopu chake. Mukomanashi naizvezvi chitakishopu chake chiri kutofaya zvekutodaro, saka ndakabva ndabatwa nemweya wegodo ndokubva ndachizotangawo changu chitakishopu panext ni apo paanotengesera, but zvangu mukomanashi hazvina kana kumbofaya. Hameno zvimwe kuda ndiye akapfuurira mushandi wangu kuti ange achizondibira because ndainge ndisingakwanisi kuendako kunoita cash in each and every day. Musikana uya ainge achinditengesera naamai vake iko zvino vatovawo nechikebhini chavo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, muchafira maprice tag acho iwawo amunoti ndakatengerwa chakati, zvoratidza kuti maprice tag munomafarira chaizvo. But ngatitaurei nawo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Imi muri kuda kuronga nemari yeurombwa, mungakwanisa kuronga nayo here? What if kana muri kutoshandiswawo muurombwa hwacho, ko kana kuri kunzi pachanopera mari iyoyo ndo kufawo kwamuchazoita? How do you know? Saka you need to be very careful. Asi ngatitaurei nawo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. I'm supposed to return back ku South Africa because murume wangu ava kugara achingopopota. Ndakauya kuno ndakamunyepera kuti amai vainge varwara. Zvaizvezvi murume wangu ava kutongogara achitongokomplaina kuti madam madii madzoka because ndatova almost 5 months ndingoriko kuno kuZim. Ndakabvawo kuJoni ndikasiya murume wangu, saka iko zvino zvandichazivi kuti ndomuudza kuti kudii because hazvisati zvaita. Mukomanashi, you know what I did. Ndaiva ndiine imwe friend yangu, saka musikana uyu mukoma ndainge ndisingamufarire zviya zvekuti unongotanga kuwirirana nemunhu simply because vabereki vake vane mari. And through her parents I was even able to get my permit. Nditoriwo nepermit iya yeZEP. Saka zvakazoitika mukomanashi ndezvekuti takazoti taenda kune imwe youth gathering, ndopa akabva azondiudza kuti ainge anyengwa nomumwe mukomana. Ndakabva ndachizotanga kuchiva mukomana wake right before she could go kumasofa to follow the church protocol. Iniwo ndakabva ndazoenda kune vamwe sangoma because pose apa aiti kana kandiudza kuti tafunga kuti tinge tichidzifambira nyaya dzacho, ndaibva ndaita kuti ange achiva discouraged, ndichiziva kuti I was still in the process yekutsvaka ng'anga. Mukomanashi, muSouth Africa mune imwe yavanoti slow poison. Ipoison yekuti kana ukaisira munhu muchikafu akaidya sanhasi kudai anokwanisa kuzotofa even after makore akati wandei. Saka ng'anga iya yakabva yazondipa slow poison iya, ndokubva ndambogara ndisati ndapa friend yangu. Zuva raakandiudza kuti they were planning during the course of that same month kuti vange vachienda kumasofa, ndipo apo pandakazoti let me take you out. Hatina kumboenda to any special place, takangoenda kuBurger King. Ndokubva ndazoti paya pandakatora the order ndokubva ndazodira poison mumilkshake yake. Iye hana kana kumbogara akazviona. She only said kuti this milkshake, it is tasting really funny, can you take a sip? So I then took that milkshake mukoma. What I did there was so sinister. Ndakatora milkshake yaya, then after I had taken that milkshake ndipo pandakabva ndazonyepedzera sekunge ndainge ndichinwa, and ndikabva ndati it tastes really yummy and nice. Ndokubva azotora akapedzisa. Komanashi from there on akangotanga kucomplain achiti mudumbu mangu mava neproblem yekuti munongogara muchingorira. Ndokubva azoenda kuchipatara. This was like the next week. Ndokubva azonzi ainge aine maacid. Akatambudzika nawo maacids aya, ainge ava kungogara aine matablets eGaviscon. From there on mukomanashi ndipo apo
paakazonzi ainge aine kensa, akarwara zvisingaite mukoma. Ndikadzokera kwavari sangoma vaya, saka vakandipa chipikiri. Vakabva vanditi chipikiri ichi ndoda kuti unge uchizoenda kumakuva. Kana waenda kumakuva utsvaka guva rinenge risina tombstone, then unotenga sando, then wobva wazoenda wobva wazonoroverera chipikiri ichocho paguva directly. Ndakabva ndazoita saizvozvo, ndakafamba hama dzangu, just that handikwanise kukuudzai kwacho kwandakazoenda kumakuva ikoko. I walked for nearly 30 something minutes ndichifamba ndichibva mutown ndichienda kune rimwe location, ndokubva ndazopinda mumakuva broad daylight pandakazviita mukoma. Ndikatora sando yangu nechipikiri chiya, ndokubva ndatanga kuroverera paguva riya, ndokubva ndangosiyawo sando iya paguva paya, ndokubva ndazodzokera kumain road. I then returned back to the location where we were staying. Mukomana asha hapana kana kuzombotora mazuva, musikana uyu akabva azorwara zvokuti kana vabereki vake vakaona kuti zvainge zviri nani kuti vange vachienda kumusha nemwana wavo, ndokubva azoshayika, akashayikira munzira mukoma because she was too sick. Zvadaro mukoma, inini ndakazongoramba ndotaura future fiance, ndokubva azondinyenga paya out of desperation. Ndikabva ndatongomubvuma knowing kuti it was my only chance. Then ndokubva tachizochata, but the days leading to my wedding day ndakatomuona friend yangu, ndakatoona chipoko chake. Ndakangokaruka ndanzwa ndichidaidzwa panze. It was somewhere kuma past 5 zuva rava kunovira. Pandakabuda mukoma ndakatosiya macousins angu because they had traveled from Zim and they had came to South Africa for my wedding. Ndo pandakaona friend yangu ainge akatomira zvake panze. Akabva atanga kuti wakandiurayirei. Achitaura kudaro voice rake raita sekunge rainge riine maungira, ndokubva atongonyangarika paya. Akabva ati hausi kuzochata naye, uchazviona chete. This was when I had a dream. Ndopa akazondita hausi kuzochata naye because ndiye wangu. Ndakamhanya zvikare ndikaenda kuna sangoma vaya vakabva vazondipa chimwe chimudzi chainge chakaita kunge mbambaira. Mukoma, kana muchiziva unonzi mufarinya, ndicho chavakandipa chainge chakaita kunge mufarinya. Vakabva vanditi ndinge ndichienda kunochikanda kumakuva. My fiance, I had to beg him to give me his car. Mukoma nashi ndakaita zvevindi ndisina kana license. I pretended as if I was just driving around the location. Ndini uyo ndigo driver. Ndakananga kumakuva kuya, ndokubva ndazongosiya chiya chimudzi chavainge vakandipa kumakuva ikoko. Handina kuzoona zvikare chipoko chake. Ndikachata paya, ndikazvara mwana wangu wekutanga. Pamwana wangu wechinumber 2 ndakati ndakatakura nhumbu yacho iyoyo, ndipo pandakazomuona zvekare. Ndakamuona ainge akabata hacksaw, ainge aine chimwe chidhori chaainge akabata. Chidhori chiya chakabva chazokura zvekuti it looked like a real human. Ndokubva ndazoona kuti chidhori chiya chaitova nedumbu kuita sekunge munhu ane nhumbu. Ndokubva achizotanga kucheka chidhori chiya. Ndakaridza mhere mukoma, only for my husband to ask me what was wrong, because zvinhu izvi zvakaitika in broad daylight. Ndainge nditori nekamwe kamwana kemunin'ina wangu kainge katori busy kachitotamba panze when this happened. Ndokubva ndangonyepera murume ndikati I don't know what is wrong. So ndichizoya kunoku, it is because ndainge ndava kugara ndichingorohwa each and every night nefriend yangu achinditi taura chokwadi. Ndikabva ndamhanya ndichidzoka kunoku kuzimu. Saka nyaya iripo, ndine vamwe gogo avo vandakataura navo, vatete vangu ndo vanoziva nyaya iyi. Vakanditi mira tuone kuti tinokwanisa kumutsipika here, because hazviite kuti unge uchireurura, because that will be the end of your marriage. Saka vatete vangu vakabva vazoenda neni kun'anga yavo. Takati taenda kuya ndikabva ndanzi hazvinetse kutsipika mweya wefriend yangu kuti ndisazoona chipoko chake, asi hanzi ndiri kufanira kuti ndinge ndichizoita gore rose here akomana ndichipenga. Hanzi ndiko kuti ndinge ndichiregererwa namusika vanhu vange vachizondikanganwira mhosva dzangu dzose. So mukomanashi,
gore rose here ndichipenga. Ndokusaka ndichiri kunoku kuzimu ndaifanira kuti ndinge ndichizopenga ndiriko kuSouth Africa, but ini zvekupenga handisi kuda. Ndokusaka ndiri kungoramba ndichifamba ndichienda mudzin'anga dzakasiyana siyana. Saka kwose kwandiri kuenda ndiri kupiwa mimwe mishonga yekuparadza mhiko yacho yandakaita kuti zviri nani kuti ndinge ndichipenga, but mazuva acho ava kuswedera because ndakanzi kuzonosvika Christmas ndinenge ndatova dzandeya. Saka mukoma, chandiri kuda pari zvino kune vakateererawo, kana variko vanokwanisa kundibatsira kuti mhiko iyi zveshuwa inge ichiparadzwa, mari zvayo mari iripo, because kuno kuzimu ndine kabhizinesi kangu kandakatangirwa nemurume. As I told you kuti this man ndakamuchiva nekuda kwekuti ndainge ndaona kuti friend yangu ainge atopinda machena. Vanoda kundibatsira vanokwanisa kukubatai. Handisi kuda vanhu vanozonditambisira nguva yangu, because nditoriwo nemishonga yandakatopiwawo zvekutoti ndikatosvika pamunhu wefake ndinokwanisa kutosiya ndamuchinyira dare rake. Saka handidi vanhu vefake, ndinoda vanhu vechokwadi. Mukoma, kana mukaposta nyaya yangu ndizivisewo, ndichange ndichizoteverera mucomment section. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Yei, pakaipa. Chingovaudzai kamukoma kuti ndo zvamakaita. Zvakangoma hazvo vedu we, hanzi hazvitauriki. Kana vatete vangu vakati hazviite kuti unge uchizoudza murume wako kuti ndiwe wakaurayisa the girlfriend. Ngatitaurei navo mucomment section.